Chamana. Pamusoro wedare, inini ndakakwirira ambuya mudare nenyaya yekundituka kubva kutsoka kusvika kumusoro. Nenyaya Wakakwirira ani? Ambuya wangu dare. Amai vemudzimai. Eh. Kana nguva chii? Vakandituka kubva kutsoka kusvika kumusoro, vakandirova. Taura pakatangira nyaya yakaita kuti ambuya vazosvika pakuti vatuke, ndokuti tinyatsobata kuti pakatangira. Nyaya yakaitika yanga iri yekurwana kwemudzimai wangu nemukoma wangu. Kwemudzimai wako? Ehe, nemukoma wangu. Mukoma wako iwe? Ai, mukoma vavo ivo madzimai angu. Mwana wamai? Ehe, ndo nyaya yakaitika iyoyo. Vari pakati pekurovana kudaro, amai ava havana kukwanisa kuuya kuti vandibvunze kuti zvii zvaitika. Havana kundibvunza inini semwana wavo, asi vakasvika nekutanga kutondituka. Vakandituka kubva kutsoka, vakandituka, vakandiudza kuti machende ako akazara mvura, uzvare, hauna right kurova mwana wangu. Ndikati handakurova mwana wenyu inini, handabvira ndarova mwana wenyu inini, ndini ndaitobata kuti vasarovane. Amai vakanditi iwewe hauzvare, ndisaka uchihurirwa nemukadzi. Mwana wangu? Ndine nemukadzi wangu, ndine one. Ndaimbenge ndine mumwe mukadzi wandikarambana naye. Akaenda nemwana? Iye akaenda nemwana. Handandisi kugara kumvuri, ndisati ndauya kumusha. Mukadzi wako ari kupi? Mukadzi wangu ari Mukoma wacho? Mukoma wacho. Vananyakurwa ndo ava tu? Ndo ana nyakurwa. Vari vana vaamai ava vese? Vese. Amai ndobva vauya, vaona vana vavo vachirwa, ndobva vatadza kutanga kubvunza kuti zvaita sei? Havana kundibvunza. Vangosvikonangana newe mukwata, vachifungira kuti iwo uriwo vachi Izvozvo chaizvo. Saka ndinoda kumboenda kumukadzi wako iwewe, ndinzwe kuti mukadzi wako iwe, mukadzi waugari. Wainzwa here nyaya yakwirirwa nomurume wako kudai? Ungataurawo sei maziviro ako iwe? Nyaya yakaitika ndekuti ini ndakanetsana namukoma wangu. Tanetsana, asi mukoma wangu wazotera kumba kwangu nemurume wangu. Wasvika, vandipazira door nehwindo. Vandipazira windo, ndakatobuda pamangu, ndabva ndanorara panext door. Ivo vakasara vachiitawo zvavaiita, asi murume wangu akazodzoka mumba, vavhunza kuti ko mukuita sei? Funga sisi wangu vabva vatanga futi kushauda chi murume wangu, sezvo zvakutaura kuti anzi zvona kanzi hauzvare, hauna mwana, ndisaka uchihurirwa nemukadzi. Kuseseni manheru ati kwachena kuseseni, ndobva taenda kwamama. Tabva kumba kwedu, tatoenda kwamama. Changosvika, ava ungatorumba kwavo, ungatomukawo, watotoona kuti taita sei, tasvika. Bva wabva kwamai vavo vachiuya pamba pamudhara. Mudhara waitogaisa pachiguru, bva watodzima achida kugadzisa chi nyaya. Indabva ndatoshedzwa namudhara mumba, ndabva ndabuda nababa, ndobva taenda paseri paipai pachiguruguru pepai. Ndobva mudhara vati, "Ah, mai Mauvi, taura nyaya yakaitika chi nezuro." Sati tatombotanga kuda kutaura, sisi wangu vakasumuka, vanomira pamberi pemurume wangu achiti, "Ndavinga iwewe, ndomunhu andaita sei vandavinga." VaMauvhina kwasumuka achienda kuchinja kusuta anopfeka hembe dzavo chete dzebasa. Inini ndangobva mumba unotora mwana ichema, ngosvika, ndobva ndatonzwa chi dombo, ndatotemwa musoro. Ava amai vavo ndokutambidza vakasvika, murume wangu akagara pasi, bva kutoshauda. Ndopa namama, "Ah, sisi, mukushaudire chi mukwasha? Ibvei panapo, muende mumba kwenyu." Ndopa vakaenda kumba kwavo. Waenda kumba kwavo, nanomboziva kuti waudza mwana wako kuti aende chi kupolisi kunondisungisa. Ndobva waenda kupolisi. In time dzandakazoterawo kupolisi kwekuye, ndobva tasvika, awa achitobuda mukati, zvobva zvanzi nemupurisa wewe, "Aisiyo nyaya yekubva mukadzi uyu." Ndikati, "Ndii." Zvikanzi, "Zvoni mushedzei." Wabva washedzwa awa nemwana wasisi wangu, wakaramba kuuya. Ini tsamba yangu ndinayo, ichapedzerana musi wekoti rireni. Uyabva vati ndo zvavaita sei, zvavataura, vatadzoka kumba. Saka patakazodzokera kupolisi, nyaya yakabva nzi tibhadhare chi mafines. Ndopandakabvunza mupurisa weyo kuti izvonizvo ko kunditema kwawaita nekupaza kwawaita imba yangu? Zvikanzi nemupurisa weyo, "Ndonyaya dzikuramba dzichinetsa papi panapa. Kana uchikwanisa kunokwira dare, ukwanisa hakuita sei kuenda." Ndonyaya yedu. Amai avakumukadzi? Amai ndiyandiko? Mauya dini, masvika pamba ipo, mhuri dzenyu hadzisi kuwirirana, makaita sei? Pamusoro yezvo, inini nyaya yavo zvamakurasikana vakaita kubhawa. Bhawa? Kubhawa, kumba kwanga kusvika kuma 3 singakanganisa akauya musikana wangu anzi mama ndarowa naye nabamini ati kupi kokubva nguva dzei dzinodzi anzi 3 kilo kati pinda mumba mako ite sei urara nguva yacho asiri uya kubva 3 kilo inoyi inde mumba muite sei murara shora vongorara nguva yeshuma noshuma kwabva kwachena kena waita manje anzi andipinda kumba kwamunin'ina wangu kuyi ndikati no usaenda andinezuro kuenda kumba kwababa wako kuti mungagadzise nyaya dzenyu nhasi usaenda miriri anouya unobvunzana naye si baba ke usiku wanga chienda hako kumapurisa akadzaiwa handisikuda kuenda kumapurisa ndokuti tongotonga nyaya yedu kupi kunokukumba ndanin'ina wangu ani mazvoro kwatienda musikana yabva aenda ine ndikutsvaira pachivanze pangu kusvika mina akaita papaya akasvika baba wake akaita sei achigadziguru uyu akamirawo mwana akari kumusana murume akaita saidi uyu musikana uyu akabvunza ipapo ndozokwanisa gara ndozozvinzwa ndiri kupi ndenge ndiri kumba akongonza pane chidogo pangu akati masikana mwana wenyu kuno kwakaita sei akukutsiriwa ati mwana upi kanziye musikana wenyu namai manye ndakaenda ndisvika ndakasvika pamukwasha ati mukwasha usadaro nezuro maraona hondo dzenyu handiti usina kuti mudogadzisa nenyaya dzenyu kuti mungaitana sei nezuro ava ndaamai amai aite sei arovi ukanetsa nemukadzi wako unoenda kumuudza ameguru ameguru yekuno tiite sei tigadzisire nyaya tikunetsana mumba nemukadzi wangu manje zvino kwarowa ameguru mangwana kuzoenda panetsana nemukadzi wako ukazoenda ikoko anobvuma here ameguru kuzogadzisa nyaya dzako kumba kwako ndakangodaro inobva ndakaita sei ndabva ndangosuduruka ndabva ndadzika kumba kwangu adzika kumba kwangu munin'ina kwakazosara chishauta iwewe tarisa munin'ina mwana wangu watemera nedombo dombo minotemera zvishiri zvakazara kumba kwako nezvidhuma ini handina kudaii ndakagara hangu ndakatarisa ndakatarisa kumasimba kunoshandira ndione uyu mwana wesisi wake akudzika kumapurisa ndakati iwe musikana uwe mwana akudzika ko ndiani anzi ndimabvi akuenda kumapurisa kati akuenda kumapurisa nyaya iyi matadza kugadzirisana anzi akuenda kumapurisa kati uchienda kumapurisa zvino awa ane chuma chekumapurisa achifonerana murodhi akakwanisa ndokatanga kuenda pamberi ane chikomba chekumapurisa ndiye angachifonerana taurai zvipere asinonzwa nyaya muteereri chete amai akutaura taurai amai zvipere amai pamwe patanga tasarira mashure amai nyakutumbura ndimi here unobereka mwana uyu mwana munin'ina wangu uyo ndiye wenyu chaiye mwana wangu chaiye mwana uyu chifamba zvenyu musikana uyu akaperekedzana naye mwana wasisi wake ndiye ane chikomba chi mapurisa achifonana naye achiperekedza chimama kawo ndimama kawo akuperekedzana nawo perekedzana nawo saka pakukwira kumakombi apa akapesana akakwirira uyu akakwira patonofumtasi uyu akakwirira pariyamurudu mwina dhizi akasvika mapurisa kuyu mapurisa kuti asvika akati ako nyaya dzenyu dzinda vasorova nyaya iyeye mapurisa ayo aiwa ini handinoda kuti muende kumapurisa taurai pamwe zvakaitika panguva yamakasvika vana ava vachirwa achiriwa vana ndangosvika nekuasha ndaameguru ameguru arowe anofanira kutanga kutsamangwana nyaya yako anodena nemukadzi wako usara ameguru arowe ameguru ndaamai uyu mukwasha ndazvakune mazwi aataura kuti makanditi zvakati agadzira mazwi here uyu andinokuandinokudzira nepaboditsana naye kana muromo naye iwe sisi murume wako wakambonzwa here achigadzira mazwi muri pamaitakanudzwa asi amai ava ndo wakatotuka mukwasha wavo ende vadovi pamakomboni vanga varipo vachiti kudii matukiro ava vakatuka vakati machende akazara mvura unobereka here iwewe ndosaka uchihurirwa nemukadzi mwana asi wako vachitaura Pandakasvika vachirwa vari 2 mubhawa ndikasvika ndikasumudza wangu mukadzi ndiva ndikasvika ndikasumudza ndikamuti handikumba izvezvi mwana anga akabatwa nevamwe sisi wavo vakuru vangu vakabata mwana ndibva ndatosumuka naye tibva taenda kumba tiri murodhi kuenda kumba uyu ndandakamisa kumashure kwangu dai ndakamubata nditi ava kwavachimhanya svika ndobva ndibata kora ndaamaiguru wandibata kora wandibata kora wakandikanda 2 mambama Handakudzosera ndikati inini nyange makandirowa nyaya dzenyu handikufa ndikapindira chandikuramba ndekuti musarowa nemubhawa. Zvikanzi iwewe utorimo futi munyaya yacho watengewa ndibva wandibata mubhuruku ndopa ndakawarowa hwani bama. Wakandibata mubhuruku ndokundisiya wakaita vachibatwa nanasiso wavo nevamwe vanin'ina wachinzi musadaro uyo haana kana mhosva wana asvika kusumudza mukadzi wake mubhawa kuti aende naye kumba imi mukuramba muchiteera. Ndofunga wabatwa kudaro ndikakwanisa kupinda mumba mangu nemhuri yangu ndikatokiya dhoo nemukati ndabva tarara. Tarara hatina kumboita kana 30 minutes ndibva watanga kupaza windo. Wapaza windo mamwe matombo akatopinda nemumba nepawindo ndibva watyora dhoo. Ndimaiguru. Ndibva atyora dhoo. Vatyora dhoo ndibva ndabudisa mhuri yangu mumba ndibva ndairarisa panext. Ini ndabva ndatorwawo neimwe shamwari yangu zvikanzi achiregedza kurara mupi imo munogona kukwadziwa chiande tinorara kumba. Taenda kumba kweshamwari yangu kwekwe. Ndofunga ndakangoti rarei zve 30 minutes ndikati aona paipai paroad pamba pangu. Panogona kuuya mumwe munhu akanhonga futi chimwe chinhu pamba ipai nekutyora kwakaitwa dhoo kwekwe hazvitoti parare pasina munhu ndikandidzokera. Ndakabva ndadzokera futi mumba memwe. Handaumborara. Ndikangotora gumbeze ndangosukidza musoro. Wakava futi mubva wasvika kubhutsira dhoo vakabata dombo kune purango vabereka mwana vakadzoka vabereka mwana. Vari amaiguru vakasvika kupinda mumba mangu ndakarara inini. Ure tombosiya yadzimai vako naamaiguru. Iwe ndiwakwira dare. Ndindakwira dare. Wakwirira ambuya wako. Ndakwirira ambuya wako. Saka nyaya itaende zvino uri kudei kuti wakatukwa naambuya. Ini ndakatukwa naambuya ndauya kuno kudare kuti nditaure ndizive kuti chandakatadzira ambuya wangu chii because akasike kutanga kake chipiri zvichiitika. Unoziva ambuya wako vambobvunza kuti chataura chii chakaitika vachibvunza naasesa varamba kuti havana kubvunza. Saka zvakanaka here chamwari kuti upikisane naambuya? Inini handisi kupikisana nawo nekuti pazvakaitikira pamba pazvakaitikira pamba paachairman achairman vakanga vatoripo pamba pavo ndo pataida kutogadziriswa nyaya iyoyo. Varipo varipo vari apa. Ndiyani tibatsire chairman panyaya kana iyi. Kwasha. Makamutuka zvomurunga munene. Kwete. Handigona kuripisa kuti ako muripo. Ndinokuudza kuti muridzi wavo. Urikufumuka. Mazvinzwa. Unofanirwa kukumbira ruregero dare redu. Kunyika medu unoziva zvamukuita zvakanaka. Pamusoro imo. Ine ndikutaura kuti kwasha handiyade kana fotsike naye. Hamuna Kana fotsike naye kana chii naye kana handina. Ipapo ndakatotaura kuti ameguru namenini aiti sei alowe sisi ava na mukoma nemunin'ina iwewe ukaita uhondo nemukadzi wako. Vakutuka here? Vakandituka. Vanditi. Ambuya vakandiudza kuti putseki machende ako akazara mvura. Naiwe, nai mama, But munogara kupi? Ndiko Murex. Ambuya, muri kuita chikomboni. Rex, Rex chikomboni. Muri kuwanza chikomboni. Saka makuguma mukwasha naambuya makuita kunge chinhu chimwe chete. Nekuti chikomboni chiri kuwanda. Handimi kunyatsondibata zvakanaka. Mautamba chiramu nemukwasha. Makutamba chiramu nemukwasha. Zvinova zvisirizvo. Zvisirizvo. Vana venyu vanodzidza chii kana imimi muchitukana nemukwasha? Vanhu vana vadiki vanenge vakateerera vanodzidza chii? Ndozvavachatakura munozonzwa vaakumahumbwe vaakutaura nyaya dzipi mozoti imimi ah vanoteerera zvekutaurwa nevana, asi ndimi makonzeresa mukukanganwa kuti nezuro vaitaura zvi. But tiri kuti isusu uyu mukwasha haafanirwi kuwanikwa achikwirira ambuya. Kutongokwirira kwaaita ambuya dare itori atokanganisa. Aifanira kutsvaga kana kuenda hamiri kuna atete here, handizivi kuti nditaurirewo naamai Kuti vari kuti vari kunditukirei. Ipere yakadaro. Ipere yakadaro. Ngatingovaripisa ti amai havatuki, havatuki ende havatuki vaisire mbudzi yavo imwe chete. Iwewe ndiani wako iwe? Sungai mamusaini iwe, sunga ubaba tipedze nyaya yedu. Iwewe ndiani wako? Sisi wako. Wakapfekerei sketi neshungedzo mukati? Unopfekerei? Ungati unopfekerei sketi? Unovhara nyadzi. Kana wakutaura nyadzi yapa mhanza zvinorevei? Handina kumbodaro. Akadaro ndo. Iwo ndo vakatondituka. Akasifamba vati Endai nyama ndapedza nemi. Next dare zvatondohwa ndoti muine mbudzi iyo. Mubhadhara mari yedare mukwasho. Bvunzi kakusiyai chikombo namai toparadza munhu. Munhu ane mari yaakuisa dai mubvunzi rabhadhara mari yedare. Muuye nayo nembudzi yacho totondohwa.